mama. Mazana muri kublinga kungodai dai chicho kubitika. Oma uyiwanga tichi. Ngokuka muchigeza. Chena mazora first layer, second layer, maisa ka lipstick. Kufamba zi. Inzwai chale, Inzwai guys. Vanangu munhu wandaka wanaka ani zvechini. Munhu ya anoda munhu akajekenyeka ari smart. Smart. Kana kutonigadzira musoro munhu ari kutosvika. Ndoda kuti musoro wangu unge uri brilliant achisvika ndiri brilliant ndiri smart. Munhu anga smart yenda potangu. Tinonokerwa nekumuona munhu wacho. Imimi munofanirwa dzidza from me. Mazvinzwa? Mukadzidza from me ka ndopa muchazoona kuti life inongonakidza kati vanangu. Mama. Ne mama. Mama, yatse vitaura tu. Let's go. Yay! Huh? Yay! Washamara uye wakadai. Iwe vana vangu havana vechirume. Havadi kuona munhu akadai zvinezvi handivaudza kuti ndiri kuintroduce kuna baba venyu vane basa hombe. Wakuya uri straight so. Aiwa shamwari. Aiwa sadaro so. Sandinyadzise. Imimbomira ikanikimuka. Ndiye munhu wamamuchitaura. Aiwa uyu mukomana uya nechikwereti changu. Yeah, ndakadza chigero. Ndiwe here? Imi ndiye here kudiko? Uyu mukomana uyu atotumwa nemari yangu. Kwashe ndiye mari. Mari inonzi sweet here. Mari inonzi sweet. Ini ndiri kukutaurirai kuti munhu yatumwa. Makadibhe. Aiwe tora basikoro rako. Asina neimba kanindo ne mama. Kubona kamngewe kanindo. Pesi yacho inenge half past 7. Asimbotsikana kuti chi. Ndamaiso. Hapa sanzi. Iwe tora basikoro rako usati wawanzira. Auya ukanisumbira. Wandinyadzisa mani wandinyadzisa. Tinozotaura Baba wemunhu kana pandaona nhasi. Wasilangu mama wana choice. Aizi program zadzikira. Asi mama ka. Nema ona kutoita chachokoneresa chivari kuno.